come rain, come thunder. Are you hearing me? Say thank you, Jesus Christ. Some are baptized because they feel that, because they saw someone when that person was baptized. Can I? Just as he did in Matthew chapter 4, verse 23 to 25. Jesus Christ continues to do the same through all his true ministries all over the world. Do not miss the hour of your visitation, as Jesus Christ mightily reaches out to many through the Christian healing ministry for all nations, through his humble servant, pastor, and prophet, until then.
My mapua with chance foot in us. Pamanima poor chance and getting bitches. Thank you, Jesus. What did you now do? She bushed this.
My Butu, Pastor and Mother Butu, Baba na my Luca, Luca and their Trukono. Trudaku Trutenda Marinish Pushama Puish. A great reward indeed of your saving God, right to the end. Then I doubt and go to our manjava. Baba. Yeah. Okay. Praise the Lord. Hallelujah. Yeah, Tiripano as a family kutenda mwari. We are here as a family kutitende mwari. Ne chipo chemwana chamakati kwa Luke. Watruko believe kuti his existence is because of my blessings. Ataka piwa na iwe Jehovah. Tishitarisa kuti during pregnancy my butu he was in the womb, but my butu was singing in the choir. Was singing with my pains. I think those things are not in the mother chakanyanya kuti pregnancy my butu aina kuneta, aina kuita ma complications, kuti warwadziwa vamhanya. Kushikira wakuenda kudeliverance. Zvinova zvinhu zviri zvandingangotora kuti zviri re. So we are thanking God so much. Kuti Mwari vakanga vainesu through the prayers of the man of God. Pregnancy iyoyo yatinambobvira tamboita madambudziko nayo. So until the day of our deliverance, we also want to thank God kuti mwana akauya. The man of God was consulted on the day of our labor pains, and
mwana achibva auya zvakanaka saka tiri pano kuti titende Mwari nekuda kwa Luke and chimwe chinhu chadoti na Mwari zvekare ndechekuti mwana auya zita rekuti Luke it came from heaven it came with the man of God saka zvinhu zvatiri kurumbidza Mwari zvizhinji nazvo izvozvozvo tiri pano kuti Mwari makaita henyu makatipa chipo chemwana praise the Lord Hallelujah. Yeah. Well, now, yes, I got sooner, really right boy. Wow. Okay. I don't know if I'm going to go to Binega. It's wonderful. Okay. Right, we're getting to Gunama. Well, look. Praise the Lord. Hallelujah. Long with Tenda Omari, Shakanyang, Nuda Pitchipuch always. Blessing, Yumana. Takangoona kubata kwawo kushamisa from the time you conception chaiyo had no better any problems kusvikira pa delivery mwana akangouya zvakanaka ari healthy and was bright and lively kutopfuura vamwe vana vese vangu vari muhospital saka tinongoona kuti ndimwari it was God in action which is zvinoshamisa chaizvo tinongotenda Mwari because he kept us going through the 9 months, it's a process. Tichungo wa shandira, tichungo enda kuchechi, tichungo ndobata, basa raude kuhimba, and that number later. Which is more than Junita and Bamuano. Kanavaku, Shikabuna, 7 months, waninga wakutore miru. But tengu wana simba, kufakuna mwari. So it's amazing, and want to thank God for it. Hey, the Lord. Yeah, tichungo kutenda isu, akanyanya commitment yenu. To save God in season and out of season. I'm quite sure Makaona, Pastor Butu, Kula Kwaita Kwai, after that, that's a seed. Yamagata saw that commitment. It's a great seed indeed. So I told him, my God, about you, bless I, and you are changing it in Mana, Uyu, Michimurera, in the fear of the Lord. Tazeta, people say yambakampuwa. Remember, Angarum church all the time, and we thank God so much. In Jesus Christ's name, Amen. See healing of that wound, your delivery wound. Let it be healed. Pese paka kanya vana ma doctors. Rokorwa she Jesus Christ wakubata kugadza in Jesus Christ's name. In the mighty name of Jesus Christ. Pamzana Pako, Panama Paint. Be healed in Jesus Christ's name. Be perfected in Jesus Christ's name. In Jesus Christ's name. Amen. In Jesus Christ's name. Amen. Receive your healing. Receive your healing. Every pain to live. Every pain to live. Every pain to live. The mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Jesus, for the healing that is taking place. Thank you, Jesus. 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 You are healed in Jesus' first name. Thank you, Lord. Every pain as if you were not in pain at all, in Jesus' first name. Because Jesus Christ puts no pass. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. So how to connect that choir, Zakash? So it's wonderful. Okay. Thank you, Lord. You are free in Jesus Christ now. Okay. Tapeza, is that Tapeza? God is conious. What we get and what we see, our areas, I find out God is one. Thank you, Jesus. Good afternoon, man. Your wife, I know, is out to cook a kunaita. Prayer mansion where there is the presence of God. The spirits know so much. Not many know that about this. Okay. Thank you, Jesus. We are now completely free in Jesus Christ. And my swelling is a makumbo. To now command what I should pay, I say.
Thank you, Jesus. On to kapa mari time. Time. I bless you to become a great man of valor in the things of God. Look, the evangelist, in Jesus Christ's name. In Jesus Christ's name. In Jesus Christ's name. The angels of light to protect you all the time. In Jesus Christ's name. Amen. Thank you, Jesus. I'm praying, but I'm not. Thank you, Lord. Shen, the other one that spelled demonstration. And do that, demonstration. Sir James, we are going to join. When did spelling a demonstration? Spelling yash to analyze. I know prostration is the act of lying flat. Prostration. Now demonstration. Tange, can you spell demonstration? Spell it. Spell it. D. E. M. O. N. Jimu mireba. Demon. What is the demon? Mwea kaipa. Mwea okera se. Evil spirits. Yeah. That's the demon. She possesses situation. S. R A T I O N. Which means situation. You know, anika pamoja wetu zaga siana siana. Shationgo shayi rani situation. Ati rani situation. Kana woku situation na demonstration is the activity of what? Demons. Manifestation of what? Of demons. Demon. And that activity, chainaita ni chekuti people. They can do anything. They can throw stones. It's full of hatred, abusive language. Everything. There is no love. Where there is demonstration, there is no what? Love. And this way, I see is we never know tema. Is we renova kuwarungu from the west? Praise the Lord. Okay. I'm not good at demonstration. I'm sure. Munaro. Kuratizira. Murguturam translator. Is that a good translation? Okay. Demon. Let's break the word. Demon. Tipe demon. Mwea uchina. Station. Praise the Lord. Kuno ndo kunedzi zomanji. Praise the Lord. Saka vano da kudibeta about this even one when temo wewe. Ngava analyze the way they very understand where is it coming from. Praise the Lord. Before making it lawful, how can you make a thing of a demon lawful? Panapa, when people are coming here, we are kicking out demons. It's unlawful for a demon. I think you saw that woman. Mother and ma, we have an. Muno zauti mama gara menuko magena kumusha anditi. Mwe yagaya zingwa violent yangaya tukaya 7. Yaisa mama 7. Muno zauti yetika mamuru. Mamuru jiguwa ne mwe yake pa makuru wariswa manji. You have been not coming to say for quite a long what? She does not know Shabuda Mavari. So you wait. Do ya Jean Shitika Power and do ya tell demonstration now at its worst. Just wanted to beat everything. Don't worry. Zapel that will deliver us. I'm so good, my fresh. Dago Shins Wandanda Kwana Simba. A mamma said, Mamma 7 months. It plus it mean me, Mamma Rich 9. Put it this demonic Kurova, maybe right away to read it. Right? And then, of course, later. Mamwe 7 amaganotora kumusha anga 7
kozoita imi nawo no amaedza munhu wamwari ari kuzi akavarayirwa zvake ari kupfuura apa zvazvida kuti kukanda zvibhagira kuti nhasi tinokagona kamunhu kaikai but I am not the one, it's Jesus. Praise the Lord. They are not as not says. That's what you are making me say, because at times when I say my pastors, Mira Kuseri Kwam, and this is Kuti in the Basiri. Are you understanding? No, you don't lose your order. Dukuna Maton Kukova, Duku, the one watching the material. Dukuna Maton. If you don't see that, take a matter. Because my pastors, Mirakuma Shrekwa, you should always be praying the prayer of grace. Muchitera, the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us all now and forever. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit. You are busy what? In the session. Nema asha varuko zvakare. You are also praying the grace of our Lord Jesus Christ. Not being heroes with tripana pasa, next time to nokutenda ukirai, then I hit you with the power of God. If you are doing not praying to God, to what? To God. But I don't want to make videos. These people, I think they've lost direction. It's like washing game checker when I'm praying for people. Like walking behind the pastor, apanachin kunzia and intercessor supporting the pastor in prayer. Apanachin jaganaga fanke church. Munamatu wako nguchita the prayer of grace. Wangu is super. Madam Venge is always doing that. Praying the prayer of what? Even Waga Garaba, she is praying the prayer of what? Of grace. Thank you, Jesus. Right. She has already been free, this one. The power is not mine, it's Jesus' power. Against demon power. Not Anselm power. Jesus, what? So I stretch my hand towards the heaven. That's Jesus, what? Power. This Jesus' power will be increased. Van kufamba ma pastors kumashiro kwangu wewe nema evangelist nema ashas kuseru varikuti the grace of our Lord Jesus Christ in the heart you pray with your what? With your heart while we are talking with our mouth. For example, in the my faith bracelet yandaka since 1995. Do you have it there? Yes, Arakumba. Okay. You know, Lord, make me an instrument of peace. That's the prayer I'm praying. Don't go out there when you go to school and Vakaita privilege to have that one. I know Ndika Wana Vakadaru Arumuno. I know they will actually be interceding for me as well. And for themselves. Praise the Lord. Say thank you, Jesus Christ. I know I've got one or two and those faith bracelets. It's purpose you are praying in your heart. And pray actually. In your heart, daily prayer. It's based on Galatians chapter 5. And this is the prayer of Fanonga Chitwan Munu, where Sanon Zim Christ. Tinidambu Tiko Kuchechi, Vanuanoya Kuno Kuchechi, Doko Anos Kota, sort out my garage. Are you understanding? No, Kuya Kuchechi, don't dream boy, it's Unofana Kuana peace. Open your Bible to Galatians chapter 5. Galatians chapter 5. The prayer, Galatians, pass mama. Galatians chapter 5, verse 22. Prayer of faith. Galatians chapter 5. Remember, Ndikuta Rakutanga kwe gore kuti this year, I remember, Zayabudama article, Yagabuda, Yede Panyue kuti. This year, Chisha Urukutar Sangatinini, this year, I want to have more of the Lord Jesus Christ and less of me. And you know, far out, it's also repeated by my brother up there in the north,
And Galatians chapter 5. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. So I am saying, particularly my faith bracelet, always, right? Achisiti nchitrachi, mukaenda ku Roma, vanta rosary, moza rosary. Eh, ne wanta my brothers and sisters, varuma communities, doku wataka, vambira wati trima supporters, my third order members, ema communities, ema brothers and sisters. Right? Unengo iti, Lord, take more of me and give more of you. The more of you and do the mandiri, it take over me. It is give me more of your love, more of your joy, more of your peace, more of your long suffering, more of your kindness, more of your goodness, more of your faithfulness, more of your gentleness, more of your self-control. Church is in Jimbo, you couldn't know no in Jimbo, Kumbira Kunamari, one was in this environment. Waku Kumbira Kunamari, Mari, Radashka Panzubano. Dipeo, more of yourself, which means Dipeo Rudo Ruenu, Dimumuna Nerudo, Dipeo. Kutindiremuna anoru farunguwa zese kwete anontaka rufarungu bawa kutinda dakwa, that's called happiness. Happiness is for a short time. Give me more of your peace. Give me more of your long suffering. Give me more of your kindness. Ndivo onesiti. Kindness is a gift from God. Give me more of your goodness, Lord. Randawe ya pano. Muno zema my weakness zangu. Give me more of your faithfulness. Give me more of your gentleness. Are gentle. Praise the Lord. Can't do the gentleness. Gentlemen, I was going to take a suit. Praise the Lord. Okay. More of your self-control. Praise the Lord. More of your patience. No prayer ya mnofana kuita all the time muri mchechi muno. Ukakwanza kuita uri mchechi muno mu, uchibuda, I tell you, you'll be a very happy person. Now, kana message ichiparidzwa here. When kuri kuparidzwa, when the preacher ari kuparidza, tell us a message yacho, uchina matter that prayer again. No, the purpose ya message ya mnopwa na mparidzi, ndiye kuti muve vanhu vane rudo, vane peace. With your neighbor, even nemuno onu vengana na, I pray the Lord. Dino fara, I've got a mambo mambo, Jesu ndiye mambo. My mambo yako no. My mambo. Mambo mambo, Jesu ndiye mambo. Mambo mambo, Jesu ndiye. Nile, jibana. My mambo. Pandakataka kuona zvecho kwati nzvimbo ima musikafungira kuti mungawane zvama muchitsvaga for a long time, handiti papa sina peace. I cannot give you peace, tisina peace ina hazviite. Kana utsvaga love, I cannot give you that love kana ndisina the love from God. So all that peace yanga isi mumufamily menyu, love yanga isi mumufamily menyu, handiti, and others. Mauya, and then no matter that was going to get a matter, and then situation is very impossible. It was impossible. The got zvichaita tendai. With time, my mom would come to church all the time. Vachani my appointments, I was zvakare. No votanga pekuona papa is very dangerous. Vakona papfutuzuka. Praise the Lord. And then. Papa ka omesesa. I know papa's not. Kwese ukuwa nuvano, wai dilano vawa singa taore nao, hama ze peju kupeju. Waka ngoti munu wa mwari za ataura, zine itika.
Hapana kufutunika pese. Mtu unuhutu mamani pampama ututu wakaka iko zino. Handiti. Tika rika kutawara uti. Hapa zaka etika. Vaka pindu wa machecha kasi anasia nao. Amaka pinda. Vasino uchilimbo. Maombe. Nemadiki. Anema uti anu shamisira. Anu celebrate kwa. Asi solution to a problem was here. Pasingatari zike. Now. Uku mwariwaka kuitirai, mwifunga wadwanta za kuitirai za gani? Ya all things are possible. Chavakaita wakaramba wakabata, dambu zikora mwineita wanu wakawanda, munondi ziyamuri one, maendo ijuswa. But kana magara masangana nevanu wa musinga zie, mauta kuita shamari za musinga zie, vamo you begin to even to backbite the man of God. Nemuna usinga zie dambu zikora haka deliver. Praise the Lord. Murugona dambu zikora mwinaro. Unusko nonga shamwari muna wizi. Enda hakuta uri refuti. Kana zamae mambo. Even mwinina wavo chaye chaye. Amkoma wavo. Ano zia zimu. But zimu zataka zikataku. Zaka zama. Hazie. Enda hafani utu muzia futi. Praise the Lord. Do the way of CHM. Say thank you Jesus Christ. Don't worry. Mwari wacha kuitire the other parts. Shenda yenu no garaza. Thank you Jesus Christ. I'm quite sure it was part of your prayer request kuti mwiti located there, did you? Ndakadaiza mkomana mujaendi momentika unza panapa. Munu muta. Zaina zangasna auto taura. Aida class 2 driver's license. Ato onayo. Abva panapa. Praise the Lord. Right. Ndugumira my instruments kuti akwana. Nyaya mvura prophecy on water. Ne zuro ku sensen kwa kunoedza mwari ndobva vandiradza no ataenda zvakare to that place. No andaradzwa nawo vakomana takavase vari pamadombo aiputswa aya. Tsika na mwari aiwa chitasa one izvo vasvika pane dombo rine mvura. No andara dwaru kuti adombo rine mvura. Then the way Maria vakashanda nayo ndiye kuti one of the young ladies there aona varume vachibvisa matombo aya akabva ati dombo iri ndodaurira dza pastor. An angel of the Lord visited this young lady ndodaurira dza pastor. Hakuna mwaka kwanza kutona dombo in that young lady idombo remvura ndakaradzwa ndiri kuno. Saka imukaita serious nikata dzikura dzigo zvimupenyu wenyu. Ndo dombore mvura regombarere. Saka ndoda kuti this young lady auya atsana ngwe nokuti akabata dombo iri. The angel of the Lord visited her there. Zvandanda ratidzwa kuno. Chairman Marambo uyai kuno muone ndimi muzanya yangu kuti dombo iri. Hamuka makamambo kuti woti tsana ngura young lady dombo iri. Kwandiri nokosha iri. Apa ndopa ndakanda tumira message ndikati matombo ndikati pastor tatine vataura kuti matombo aya ari kubuda apa ngaasaitwe zvimwe zvinhu ngaachengetwe. Right? Okay. Praise the Lord. Praise the Lord. Pandakaona varume vaichera mugodhi kufamu wozi vakatanga kuchera papa chingobuda ivhu chete. Saka pavakatanga kudhura vakatanga kubudisa matombo achibudisa matombo. Saka pandakaona pabuda matombo aya anoradza kuti matombo atori nemvura mukatasa pakati pachona idhaka ritori nyoro. Mandatirge nitore dombo iri ndirichengete nekuti panapa pakamakwa na man of God kana vauya ndoda kuvaratidza kuti mvura yakutobatwa. Praise the Lord. Hallelujah. Saka waiziya kuti ndiri kuuya here zuva rachero? Ndasingazvizivi. Asi ndakangorichengeta. Ndandatorichengeta ndofunga 3 days kumashure musati mauye. Ndichiziva kuti muchauya chete ndokuratidza. Say thank you Jesus Christ. Saka muri kuona an act of faith. Ini ndakaradzwa ndiri kunoku. No ndasvika ndataura nobva vaita se nobva vaya nedombura. Akatorichengeta mumba. Saka vandakuriona kuexamina dombo iri. Kana vatiti do dombo remvura ari mureza mvura yakaita sei
Kana mkato nandu wa somu nzwa chapira mfura. Okay, thank you Jesus. Taura ye. Okay. Praise the Lord. Praise the Lord. Just to add on to what the pastor is saying concerning the prophecy. I was also surprised the night before the day before, that was on a Friday, around 10 o'clock, Maneru, Savaya, we atakam Torah tikainda tese, chiti, no, we cannot continue ngono chera, but this is not sure what pane mvura ere. So what this guy did was, agatora bodoro rekoko, Maneru, pastor vasipo, and his adnambu sitaura kuna pastor. I'm adding on to the prophecy, just to confirm. Agatora bodoro, but Maneru, I'm talking of midnight, 10 o'clock usiku. No, I guess that in Botswana. I think I'm meeting more chair at Chingway and the Pasinaji, Pasinachi Ripo, otherwise Monofira Mar. Agaribata, Agavaquesa, Agatendera, and Lambing, a pastor and Lambing, and Avatar Raisos, the first time. Agata, you seek up an area patch Panemfura. Tabuno Scapam good, Questa Ugaga Vaso Ganak at Farm. But Agata no Scapam good by Panemfura, but just in the Panem good. But you recover named. I think build a one and put it away. Bodo Ragadona. Nigada maybe what does that we say? But that's butter. We repeated the same thing, I think 3 times. I found back in the net direction here. Again, in the net direction, you got no what you can go in the opposite direction to know this need. I can fumble for some distance, you're going to score. Nothing happened. I got Zoga, I got Peter Nepal. Same that the position in Mvura, but Ragadona foot. Because I know Jimbo, we are not saying we are God, it will not teach United. What happened is, I got Famba foot, just a few steps, but the river, right? I think, river Ragadona. And the angle, and then she won a she would up, TV up, is the same angle, yeah, Famba Nayo, na 10 o'clock, they will see, and that confirming with. But then I said to him, now we can go ahead rather than chera pampanyu. And though party, there was this hard rock, but we had to continue with the same process at that sheet. So I'm just confirming what the man of God is saying. And that it's now what happened on the Friday last week. Praise the Lord. That's Kwandiri. Inidombo irina andiri rase. Nekuti mbaibili pane unzi Jesu akasaka nemukadzi womu Samaria patsime ra Jacob's well pasaika saka iri tsime iriwo richanyorwa kunzi Pastor Anselm's well. Praise the Lord. Nekuti hakuna kwandatindandwa kune munhu wamwari akapuwa mwandoziya ndi Moses kai Abraham Isaac zvaitika wokwatiri tozvitora nhando. Okay, vanenge vanonoka, you can get it. A few DVDs. Ane pariku zviratidzwa nyaye miracle iyo yemvura pane nzvimbo iyi. I'm quite sure varidzi vefamwe. That's a blessed place. That's a blessed place. Kana mvura yacho yazoduka, mvura iyo, remember it's anointed water. Tinopafenza. It's not what? Odna. Remember munhu wamwari kana akabata mvura yachero yaanenge abata pane bodo yanondidota here something pane ane mvura kana mvura pane tudiki mvura yandinenda but kupura vanoziva kupura manjoni kugweru ikunogara kwaakiwa mvura yepo ayo yakasiya nepo sito farari inonaka ene nofura yemugodi kunyangwe chibva zvaugwenero dem. No chemicals. It's unutweda kupinda kokora. Praise the Lord. It's like mvura yatabata ikuneva vasinga jairiri. It's blessed what water. Praise the Lord. It's what this is blessed water. This one. Come here, chipo. This is what. Is it ara kunonzi chipo kai? Chipo. This is what. Blessed water. In a dresser, could never see my blessings in all directions. Torah,
Asa asingazi, tora ako. Wotora ako, chipo chako cha wapu anu, do not chipo, take that gift and use it. Praise the Lord. Chinu chese chinu vipane munu wamari, for example, di nota ora kuti, when I went kuskoan, to be with the man of God, where's my jacket? Ane zinu zakandipa personally, the man of God, chikwama chamuchiru. Zakandipa personally, zandino koshesa, ndambu stawara. Inu ndikukupa zinu wama mkoshese. Ndakapua card, my cards aya. And now, upo anu muna, akandipa direct these ones aya. Akatu pinirwa aya. Card iri kwa ndiri. Aya, matatu, ano kosha. Are you understanding? They carry the same anointing I nayo. Are you understanding? Kuneva nondu kisisa ndika mboti mbubata wakadi rangu iri. Randa kapuwa ne, my brother in the Lord. Kana ya kazi yoti kune muna ruku koshisa shakada the card, this card. Eh, randa kapuwa. Rikaini bu, eh, that. Ndiana anisa yonzi wile muno. Okay. Pana na William wa irine. Wea yenyewe se mwe. Anunzi William. William. Where is the William? That's William. Kubatisa chete kadi iri. Unimuna matu yako. Saka enda ti. Ndeka poonesha mwari yangu. Ende ndino zikoshesa. Praise the Lord. Ndoko ti imbo bata yako kadi rangu. Particularly this one. Ngori bata iri. Munuzo ni zora zenyu, mubatu wali mkadi rangu iri. This card is for your blessing, kanda kubati sawo. Pandaka puwa, this was 2013, muswa 30 September 2013, kuma 4 a.m. I valued these cards. Praise the Lord. Because to zia kuti ukapua business card ne unfama dinde card rekeke amuzitere ku ndapua ne mwe messenger from heaven kuti was with this messenger from heaven atata card rekeke iri look card you see. Okay, come here young lady. Yes, come yourself here. Yeah, yourself. Chini pe card rangu, chini mugeme pe card rangu. Card ndao na nungo batao, is partnership. Nuti card ndaga pua ne, muno shuira shayo. I think you, eh, that card rangu iri ndaga pua. Chini ingo batao, kungo batao card. Ndaga pua kaka card, asimoni zoele card rangu. Jina ano endingi edenga ish. Praise the Lord. Kana ukaona ndika kukubatisa bachira angu. Ungu ribato ufanikiri mbachira sekuru wako ukuru zevo. Zinu shanda hile. Ndozo peza nda achire kaya kubata mbachira angu. Nota hamusuku nzugisa. Hamusuku nzugisa. Shanda kata kura pwede lor. Chini pe hamu kata. Mozo ti. Chamunu fana kuita moti mimi. Kadi iri. Chatari. Chi. Pandari bata. Praise the Lord. Hallelujah. We thank God for such a night that is singing indeed in the presence of the Lord. Praise the Lord. I encourage you to open your hearts and join me as we listen to this beautiful prophetic message for today. Jesus is the only way to God. Our scripture reference will come from John 14 verse 16. We have seen our devotionals to have read my Bible read. Kana John 14 chawerenga ndima 6. Jesus said to him,
I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Hanzi ndini nzira, ndini zvokwadi kana kuti chokwadi, ndini upenyu. Hakuna anouya kwandiri asingabudikidze anouya kuna baba asingabudikidze nekwandiri. I am the way. He's not saying a way, but he's saying the. Definite article the, which means one way. Praise the Lord. What is the truth? He's not saying a truth. He's saying the truth. And then he says the life, which means he's speaking about a particular life. Praise the Lord. So ari kuti ndini nzira, ndini zvokwadi, ndini upenyu. So tochitarisa padevotional redu, ndichaverenga nechirungu ndichitsanangura nechishona. Inotiyo, Jesus Christ is the only way to eternal salvation. Jesus Christ is the only way to eternal salvation. Kuti ndiyewo ganzira yeruponiso runogara nekusingaperi. Praise the Lord. Apa mukazonyatsoverenga zvakanaka context yacho, ari kudzidzisa, haasitaenda pamuchinjikwa, haasitafira zvitadzo zvedu. Vazhinji vari kutaura navo maJuta vari kushamisika kuona munhu akaita saiwo anobva kuguta reNazareti, nzvimbo inoshoreka, asina chimiro chinoshamisira paari. Munhu anotarisirwa pasi, anosimuka pakati pavo oti inini ndini nzira, ndini chokwadi, ndini upenyu. Saka anga ari mashoko akarema chaizvo yaya. Isusu togona kuzvinzwisisa iye zvino nokuti akuziva rungano rwaJesu Kristu. But panguva iyoyo zvainetsa kuzvigashira kuti munhu anosimuka achidaro. Praise the Lord. Nyangwe nanhasi pane vanotambura tiwanzwisise izvozvo. Jesus is saying, I am the road, the truth, and the life. Tiri pano tine kwaruda kuenda, tiningasvike sei apa, ningasvike sei apa. Jesus is saying to you, ndini nzira yekwaruda kuenda, ndini chokwadi chauri kutsvaga, ndini upenyu wauri kushuwira. Praise the Lord. Jesus ndiyo nzira yacho, the road to eternal salvation. Izwi rekuti salvation rinosanganisira zvese. Muchirungu tine limitation yekuti rinoita kunge riri kureva chinhu chimwe chete, asi mukazvitsvaga translation yacho nyange kubva muchigreek, rinosanganisira zvese zvauri kushuwira nhasi, kuporesa kwauri kushuwira, dzikiniro yauri kutsvaga, zvese zvimwe izwi iroro rinoti soteria, salvation. Praise the Lord. Saka when Jesus, we say Jesus is the only way to eternal salvation, we are saying is the only way to eternal healing, eternal deliverance, eternal prosperity, whatever it is that you are looking for. Jesus Christ is the only way. Ndiyewo ganzira. Takambodzidziswa masvondo apfuura kuti ngatisango
tsvaga mamiracles, tisangotsvaga mahealings, tisangotsvaga dzimba nemotokari, ngatitsvagei eternal salvation. Praise the Lord. Nokuti zvimwe zvese zvatinoona nemaziso edu is temporary. Chese chinhu chaunoona nemaziso ako chiri temporary. Zvausingaone ndozvinogara nekusingaperi. Praise the Lord. Hence, there is no one else on the earth who ever made such a bold declaration to shape the destiny of mankind other than Jesus in John 14:6. Hakuna mwe munhu angambotaura mashoko akadaro, uyezve hakuna mwe munhu akazogona kutaura mashoko iyaya except achitaura muzita raJesu Kristu. That shows you who Jesus Christ is. Praise the Lord. Pasi rese, people have no struggles about God, that there is God. Very few people don't believe that there is God. In fact, the Bible says even demons believe that there is God and they tremble. So it's the issue of believing whether or not there is God is not the issue. But Jesus is that stumbling block, that stone that was laid. Ndopanodonha vazhinji pakuramba kuchigashira kuti Jesus is the only way to that God that you are seeking for. He is the truth that you are seeking for. He is the life that you are seeking for. Praise the Lord. So when we talk about the way, if you read other scriptures, you'll find they describe that same way as narrow. It's like a narrow road. Inzira isina kupamhama. Vanhu vazhinji vanotsvaga the wide road, the easy road. But this one, Jesus himself describes it as narrow. Praise the Lord. Vazhinji vanogona kuipotsa nzira iyoyo. And he is the reality himself. He is the truth himself. Praise the Lord. Ndiye chokwadi. Izwi rekuti reality vazhinji torishandisa tichitsanangura again zvatinoona. Toti ndo reality. Unogona kudescribe a situation yako kuti ndo reality. Reality and rikufesa yakadaro izvi. No, that is not your reality. Your reality is Jesus Christ. Your reality is the Word of God. Whatever is described in the Word of God, that is the truth. That is reality. Whatever you are experiencing that is contrary to the Word of God, that is not reality. It's temporary. Is subject to change. Praise the Lord. Kuti wauya kunzvimbo yakaita seinoyi zvinoshanduka. Chokwadi chopinda mauri, chokwadi chinogara nekusingaperi. Saka chokwadi ndiJesu Kristu. Praise the Lord. Hence the law came through Moses, but grace and truth came through Jesus Christ. John 1:17. He is the truth. He is grace. He is life. Ndiye chokwadi chekuti ukamutarisa mushoko rake, you can discover yourself. When you see Jesus in that word that you are reading, this is who you are. Praise the Lord. Akauya sechiedza kuti azokuratidza kuti iwewe wakamboita sei, wakasikwa nemufananidzo waMwari. Une upenyu waMwari. Praise the Lord. So anoratidza who God is, and at the same time oratidza kuti kweiwewe umbori ani. So don't believe anything else except the truth that is in the word. Hence there were so many philosophers before the time of Jesus Christ who were searching the way to salvation, but all of them
died still searching. Pane waitsvaga vakadzidza chaizvo vachitsvaga mabhuku achiita sei twangaone sei nzira yoruponiso asi zvinonzi vakafa vasina kurwana because they were looking elsewhere. Yet the salvation was in their midst. Praise the Lord. This Jesus that we talk of is alive today. Mupenyu nhasi. Ndiye Jesu amaona achibata pano. Praise the Lord. Ndiye Jesu akubata. Is the same Jesus that they are talking about, who is the way, the truth, and the life. And Jesus was the only person who ever lived who spoke the word that produced immediate results. Jesu aitaka taura zvaataura zvaitika ipapo. Praise the Lord. Tine ma scriptures atapua Matthew chapter 8 Mose iverenga from verse 1 to 34. There you will see Jesus Christ speaking the word, touching and changing lives. Says Jaikita Nasuno. You will see him asangana nemurume ane mapirembudzi anoya kwaari. Lord Jesus, if you are willing, you can make me clean. Tenzi kana muchida munogona kundichenesa. And Jesus says, I am willing. He touches him and the man is cleansed. Praise the Lord. So Jesus Christ is willing. Go and study that portion of scripture. He is willing to make you clean. He is willing to heal you. And that man was healed instantly. Praise the Lord. So once you have that touch that you have received today, and if you believe that Jesus is the only way to your healing, believe that you are healed. Praise the Lord. Asuka funga kuti wabatwa nemunhu, then pane dambudziko. And he spoke to the dead and they came to life immediately. He commanded sicknesses and diseases to come out of people's bodies and they obeyed. Again, mukaverenga that whole portion of scripture, munoona izvozvo zvichiitika. You will see a centurion coming to him and saying, my servant is dying. And Jesus says, I will come, ndinouya ikoko ndozomuporesa. And mukuru wemauto anoti, aiwa, musauye ngotaura ishoko chete. Muranda wangu anopora. Praise the Lord. Just a word from Jesus, you'll be healed. This is the same word that he speaks today through his servants. When that word is spoken, believe that it is done. Praise the Lord. It's not about feelings, it's not about anything. This centurion muna angachi tungamira mauto anozwa authority kuti ndikataura kuti woenda muna anoenda ndikamuti tachakata anoita. Ndosaka akanzwisisa kuti ndikati kuna Jesu akangoti go, chirwere chinoenda. Namo inoenda. Whatever it is, it goes. This is the same Jesus that we worship. The same Ancient of Days. Praise the Lord. And he opened the eyes of the blind and even eyes of those who had been born blind. He walked on water and commanded the raging sea to calm down. Praise the Lord. Kuti mhepo yasimuka mugungwa. Jesu aitaura kuti wenyarara ichinyarara. Praise the Lord. Ndaitarisa pa TV zviri kuitika kuAmerica. Kune mhepo dziriko, mvura iriko. And I was imagining kuti Jesus spoke a word and it became calm. Praise the Lord. Mukazoverenga that same
Matthew chapter 8, verse 27, they will say, the men were amazed and asked, what kind of man is this? Even the winds and the waves obey him. Twaga shamisika kuti murume rudzi uyu, kuti mhepo inomuterera, dutu rinomuterera. This is the same Jesus Christ who is here. Praise the Lord. So kana Jesu aita kutaura shoko, mhepo yoterera. Ko chirwere chako chinozoramba kuterera sei akataura? Kana shoko richigona kuunza mvura pasina mvura, taona testimony yatapiwa of that well. Just a word to say the water is here and the water is there. This is the same Jesus. This is the same Jesus power that was declared upon you today. Believe that it is done. Praise the Lord. And everything bows to his name. Chipi ne chipi, chino kotama kuzitarake, chino pfugama kuzitarake. Because we're in Philippians chapter 2, verse 9, you know, Tio. Therefore God exalted him to the highest place and gave him the name that is above every name. That at the name of Jesus, every knee should bow. In heaven and on earth and under the earth, and every tongue confess that Jesus is Lord to the glory of the Father. Praise the Lord. And every name, every knee must bow. So Jesus Christ is a name, the name. When you are being baptized, you are told, we are baptizing in the name of the Father, most God. Zitarake ndiani? Jesus. The name of the Son? Jesus. The name of the Holy Spirit? Jesus. So Jesus is the name of the Holy Spirit. The Holy Spirit is not a name. The name is Jesus. Praise the Lord. It's in the name of a demon. Inonzo cancer, HIV demon or nonzichi, HIV. Whatever disease, poverty is a demon. Death is a demon. And all those demons with those names, and they bow to the name of Jesus. That is Jesus' power that has been declared upon you. So you must believe that situation has bowed down. Praise the Lord. That's how God has commanded it. It cannot be any other way. Praise the Lord. Kana zvatongo taurwa ndozvavapo iwe chako davira kuti ndozvaitika. Nokuti zvirunze everything bows to his name. Because he is the way, the truth, and the life. Praise the Lord. And however, for you to find this only way to the truth and eternal life, you must believe in God through Jesus Christ. Chikuru kutenda kuna Mwari kuburikiza na Jesu Kristo. Hakuna imwe nzira yanogona kutenda nayo kuna Mwari except Jesus Christ. Ukaramba Jesu Kristo waramba na Mwari wacho. Praise the Lord. Ukaramba akatumwa waramba ne akamutuma. Praise the Lord. So zvimwe chetezvo even nhasi varamba. Ndiye chete muponesi. Ndiye chete mudzikunuri. Jesus Christ. Praise the Lord. You cannot save yourself. You need a savior. You cannot heal yourself, you need a healer. You cannot deliver yourself, you need a deliverer. Haugone kuzviporesa kana warwara. Unotoda muporesi.
Mporesi endiani, Jesu. Au gona kuzinunura wapinda mjandaya. Unotoda anokununura. And that is Jesus. Praise the Lord. And that Jesus is here today, right now. You are in his presence. Praise the Lord. So whatever situation you are facing, Jesus Christ is your savior, is your healer, is your deliverer. And then we are taught here something fundamental, chinhu chakakosha chatinodzidziswa pano. And all those that will call upon him, and I mean upon the name of the Lord Jesus Christ, will be saved. Wese vanodana kuzitara Jesu Kristo vanoponeswa. Maybe let's just read two scriptures. Toverenga Romans chapter 10, verse 11 to 13. Inotsini raizozo. Romans chapter 10 verse 11. The scripture says, no man who believes in him will ever be put to shame or be disappointed. For there is no distinction between Jew and Greek. The same Lord is Lord over all, and he generously bestows his riches upon all who call upon him in faith. For everyone who calls upon the name of the Lord will be saved. And everyone, as nabasa urum Greek here, urum Jew here, what color you are, what tribe you are, whether you are male or you are female, and everyone who calls upon the name of the Lord will be saved. Ani nani anodana kuzitara Jesu Kristo? Anoponeswa, anoporeswa, anodzikinurwa, anoitwa re-established. Praise the Lord. Everyone, no one is left out, because when Jesus died, he died for everyone. So if you call upon the name of the Lord is saying, you'll be saved. Praise the Lord. Jesus is the way to that which you are looking for. But when you get it, remain on that way. A lot of people come here and they receive what they are looking for. The next week, we're in the way. Yet you are hearing here, Jesus is the way. When you receive him, you receive everything. Ukagashira Jesu. Wagashira zvauri kutsvaga. Chiramba wakabatirira pana Jesu. Praise the Lord. Oramba uchidana kuzita raJesu Kristu. Chipi nechipi chaunosangana nacho. Call upon his name. Hence there is no salvation is found in no other name except the name of Jesus. Ruponiso runongowanikwa chete kuzita raJesu Kristu. Zvichira kuti zita raJesu Kristu rakapuwa kwatiri kuti tirishandise kuti tiwane ruponeso. Praise the Lord. So if you have Jesus, you have found the way. You have found the truth. You have found the life. That life that you hope for, Jesus is that life. Praise the Lord. So ngatisimukei tinamate pamwe chete. Tishitenda Mwari, neshoko rawo, tishitenda Mwari, nenzira yataka wana muna Kristo. Tishitanga service ino tambona mata, that prayer of salvation.
Tengatichi gashira nzira iyoyo. Kana wana mata uchirevesa. That way you have found it. That truth you have found it. That life you have found it. So remain on that road to eternal salvation, Jesus Christ. Gatina mate, thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus Christ. Thank you, Lord Jesus Christ. For assuring me, that you are greater than all situations. That you are greater than all situations. And I pray that I will always run to you, as there is nothing impossible with you. Thank you, Lord Jesus Christ. Thank you, Lord Jesus Christ. Amen. Amen. You are blessed. Praise the Lord. Yes, inda simkira kuti ndikonfirmo this prophecy. Ndoda kuti anda bvunda mamuri muno mucheche here last Sunday. Last Sunday that is. Mamusimo sakati muchindwa that prayer yo toda kunzwa mamuri kwa mutare. Motaura mvura yakatanga kunaya nguvai. Imuso ye Sunday ndandisipo ndandiri kwa mutare. But as the word was being declared on Sunday, ndoda kuti ndikonfirmo kuti kwa mutare mvura yakanaya. And kwa mutare zvayakaita payakatanga kunaya yakazoita the whole night ichinaya kusvika the following day yacho yemandi ichingonaya. Praise the Lord. Hey, thank you, Jesus Christ. Pane vamakafonera here muchitaura kuti mvura iri kunaya? Yes, takataura na vazirepo. Na vazirepo kuti kwa mutare kwanaya. Okay, makavataura mutaura nawo nguvai? It was on a Monday. One Monday. The following day, chiti kuno kwa kanaya. So kanyanyi, suppose, manaira kwa kaita. I remember, nchitobu da panze. Chivara imwe mota ebis na wendo raka naka. Because kwa kanaya, so kanyanyi. Praise the Lord. Right. Marondera. Anyone umarondera, angaru marondera. Marondera. Ere ya marondera. Kwa kanaya mvura, kwa kanaya mvura. Kwa kanaya mvura. We have to pay testimony enyu. Ndichakubvunza kuti mamuri mucheche here kuti kuti vanhu vavasiri mucheche havana kuziva kuti zvaitika sei motasi yenyu kamera nokuti tiri kubatsira even Zimbabwe yedu mvura munogona kushaya muno muHarare because of unbelief that where I am. Praise the Lord. I'm so excited kuti kutanga kumira pamberi penyu kupa testimony yakaitika enda handisimo handina kuya kuchechi musi weSunday ndotishapa rusununguko high school. Mvura yakatanga kunzwika kundowirira kuma 6 p.m. ikatanga kunaya na 20 past 10. Kwakaedza kuchingonaya ikatojenga na zvino honyoro huriko. Praise the Lord. Saka prophecy mamchiziya here that prayer. Ndandisingaizi. Saka muchanoita sei nayo kana madzokera uko. Praise the Lord. Ya manya namba iyi. Okay. Yes. Say thank you Jesus Christ. Pane mumwe zvakare here kuchivhu? Yes, mama muri kupi? Tikutora vava vasiri kuchechi vese. Okay. Praise the Lord. Praise the Lord. Ini ndandiri kumasvingo. Mai munin'ina wamai vangu akashaya musi weSaturday. Saka takanomuchengetera kumasvingo. Tiri pa graveyard kuma past 3. Mvura yakanaya. Vanhu vasati vafutsira bwiro kwacho. Saka andina kuziva kuti ndimwari vati pamvura iyo yakadai. Vanhu vachichema vachiti toda kuti muri idini. Muri ifambe zvakanaka. Muri ndikati aiwa uyu ndimwari watiitira zvakanaka uyu. Ndimwari wamasimba ose. Vakatondinetsa nekundibvunza kuti munonamata kuchechi kupi. Ndikati ndonamata ku Christian Healing Ministries for All Nations. Andina kuziva kuti munhu waMwari wakanga azviprofesai. Thank you, Lord. Praise the Lord. Right. Mashingo, hapana kuchivhu here? Kana anoziva about zvokuchivhu?
The same day, Mukawana Harare, she no no kakunaya is because I am in Harare and you are not believing. Maybe you are abusing the servant of the Lord. Are you understanding? In the capital city. Praise the Lord. Praise the Lord. Inini Sunday ndiri muno muchechi ndiri kunzwa prayer asa mugabe vakabuda kuma 3 vachienda kuchivhu saka vakazotumidzira message kuma 6 vachiti kunharira kwanaya zvisingaiti then kuzobva kuna nadara mombe zvichienda kunosvika kuchikoro kwavo hanzi kwaingonaya kukapedza usiku wese kuchingonaya. Praise the Lord. Hallelujah. Pane blawayo pane blawa here ndekupi wedza tuta on the same day. Praise the Lord. Ndauchinda mwari inini ndine vamwana ngo muchechi last Sunday but kuwedza kwakanaya zvakashamisa vanhu kuti mvura yabva nekupi mvura iyo yakanaya I think around kuma kwakuri kumasikati kuma 4-4 kukuku ndokatanga kunaya mvura vanhu vakashamisika kuti mvura iyi nekwayabva kunhu kwakuchipisa kwakapisa musvesandi but mvura yakazonaya zvakashamisa vanhu kuti ichii chiri kuitika tisina kuziva kuti men of God vakanga vato paprofesi yemvura saka da kutenda mwari naizvozvo. Praise the Lord. Hallelujah. Ndakatanga ndakonfesa on behalf of our nation on behalf of everybody. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Right. Mama, mutara nekupi. Mira, mutase camera. Notice as long as my testimonies are asata akubuda, amuropa fadzwa nomarare. Okay. Praise the Lord. Ini ndandiri kuguruve. Ndokwaikatanga kunaya. Guruve. Okay. Ndovandabva kuguruve ndichienda kuno. Musi chingani? Musi wesandi. Musi wesandi. Ndobva ndabva kuguruve Monday chingonaya tichienda kumagunji tobva tafura nemubhange chinhoi kwese taingonayo kusvika kuma 8 saka chinhoi taane report bhange taane chi taane report nemagunji zvisina nemagunji saka ndakasingazivi kuti men of God ndozvavataura saka mamusina kuuya kuchiisa nepetition zvakare handina kutouya ndandiri kunhama kuguruve. Thank you Jesus Christ. Ngatombere makuona ndiani mumwe zvakare Buruwayo, nduda kubata, ndubata Zimbabwe. Buruwayo, kana akandu wapa news. Kwa kanae wari kwa angari waka, uya itoni. Even Chitungwiza, tiyazu ya munu Harare waka explainer, the rains, munu Harare. Nduda kutawada uta hakuna, anyway, any church kwa munu doko gaitwa, like this prayer when a record of such a prayer, hakuna. So God is saying something. Okay. Praise the Lord. Inini be zvekublawa inaita zvekunzwa pa news. Pa news ka? That's correct, yeah. Ini ndera chana sina kuya ku church. Tapane zvakaitika. Asi tazodzokera kumba. Ndato nawo vita square hatina kuenda ku church hatina kuita say let's take a walk. Ma to 7. Ndiba tato tenderera Folly John. Sawo vinakatoti ndenda donerwa nemvura. Indikata ndadonerwa futi. Sai yaka 29 ndatorwa nema drops. Vachikona vabva kuti ndadonerwa futi. Sai takatodonerwa nemvura yachona. Then the following day takazoona mota yanga ine dust sapa pakatodhindani kikin ma drops emvura. Praise the Lord. Hallelujah. Ndekupi kwe Glenlon? Ku Glenlon. Takuya muno muHarare. Ma drops. Amai Chitungwiza. Vaga explain them for us to visa. Most of us say to my drops. It means commitment in your Kunamar in the Muruta my drops. Men of God, what I got our Murutachi? Yamunopa my drops. Say, you receive what? My drops. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ini tiri kutaura on behalf of vazukuru vangu
Vakati vachibva kumba kubudiriro vauya kuzotorwa nadhedhi vavo. Vakanditaurira kuti izvo vakanaiwa nemvura zvisingaite vakutosvika kukuwadzana kumba kwavo. Saka ndoda kungotenda Mwari kuti ndiMwari vakatinakira vanoti mvura yacho yaimamuna kuiona hamuna kuiona. Vazukuru vangu vaitopupura kuti musi watabva kuno Gogo takanaiwa nemvura zvisingaiti takatosvika kumba takatota. Praise the Lord. Okay, ndeipi mwe area kwevangataura muno muHarare vakaona muno makaona masigns but masigns emvura iri kunaya mama areas. Okay, yes. Praise the Lord. Ya inda ndirimo muchechi musesandi ndogara kuchitungwiza kwaseke kumupero message ndakainzwa man of God achi declare about rains and takasvika kumba around kuma 6 to 7 tiri munzira takusvika waitonzwa kuti kuri kunhuirira mvura ingangonaya tasvika kumba mvura yakanayawo zveshuwa there were my drops but anga ari nani zvokuti tamuka takatobuda panze ukaonawo mvura ichidonha zve yaitokwanisa kutotesa munhu and kuseni patakabuda waitoona kuti mvura yanaya. Praise the Lord. That was Musesand. Right, tochiya muno mugreta Hararewo vane testimony vakanzwa vakaona sai nemvura kuti mvura yakabata the whole of Zimbabwe ka. Praise the Lord. On Sunday I was here in the service and I heard the prophecy of the man of God and Maneru in area ye new Ridgeville Belvedere that is close to the Heroes Acre, close to Long Chain. Pakangoita my drizzles throughout the night. It was just drizzling, but not my heavy rains at Fukunzwa in other areas. Praise the Lord. Hallelujah. Kana kwedu kuna ana borodero yakangopfuna pfuna zvaingopfuna pfuna. Right? Sign. Chaka zvikunzi Harare tendeukai. Chivi chihombe chiri muno muHarare. Chivi chihombe chiri muno muHarare. Kana dai maitera as we were praying. The detail of prayer. Prayer in yacho yandichikisawo ndakuidzokorora. Ndopandazvi kanda kugadzira DVD this prayer inochikisa because it was the prayer of Elijah. Kana kuti prayer of Micaiah. Micaiah inonzi Micaiah. Mama profita yese aitaura zvofadza ngirikini mambo Ahab. Mama profita dambudziko kuti ani maprofita anoda kufadza. Vatungamiri vanoda kutsvaga chokwadi but maprofita anoda kufadza. Are you understanding? Saka the Holy Spirit ndiye anonditungamirira. So I don't please anybody. So I confessed on behalf of everybody. Nda confessa kudaro. Then immediately denga rakavhurika. Hani munoziva muna 2015 mufa 15 November ndine video again. Ndapedza kukumbira ndichitaura drought ririko. Asi Mwari tokumbira mvura kuti tirarame. 2 hours later. Okay, tore mwana. Okay. 2 hours later, mvura ikaitanga kunaya tikaimba chitenda Mwari. But dambudziko vanhu pane chokwadi pacho havade kuuya. Saka toita sei. Which means munhu waMwari akati Mwari vati like iko zvitaka ndingati tei poultry project. Are you understanding? Haikone kusoro chema kuti zvinhu zvanoita muita the activity of demons of demonstrating. Go to the farm, even Muranda Omar T. Bishua said the same message. A true prophet of God, go back to the farm. But people don't want. It's true, but that's a tunga mirira. Mkwana painda munu wa mwari. Even Ajik, mnumbo zao joshunguru za mwari kuti 7 yao. Se zaita 7 yao. Prophet T. Bishua achipukuta achiningirika ega. Mabenja anozouya kuti vanhu vozouya vozogara. Moona munhu waMwari ari kumhanya neforoma yezvidhinha. Is the anointing that is running with the foroma ichi? Dai muchimboya mosvika padhuze ndakabata foroma yezvidhinha yacho moona kuti woedza kundibata uchii chine chiitika. The anointing will be so mighty. Are you understanding? Saka kusvikira vanhu tasvika pakutendeka. Like incident yatakazviitwa na yesterday. When the car zvarodoka ndobva ita munoziva jeep
GP is very expensive car and they are in kuti sekuti yaita nikirikini breakdown the papi pokubata unoshia pokubata ino kutanga kunyora check your gauges I remember mother wajit madima nguwa nana reto shika kumani kata rairu kutawara esu to mira we don't know what has happened so accident muti mwari wangu asinga esi mwari wajit zia waida kutukula za shungu zao. Praise the Lord. Say thank you, Jesus Christ. So, as now, Bundineta Gana, that's who said, Makanika is a Christian, one of the best mechanics in Munomu Zimbabwe, where my Benz, Nema GPS, Mumfun and the guy saves. After I took everything was perfect. Avawe Akatanto Nogaka, which is Quells, which taken vast compositions in Russia, Sufanakun in Greek. Sufana, which is not Tekogana Smoku. Zvikandema angoramba muchingofamba ya ichi destroyer but rightirwe taienda the man of God was going there when the man of God is going there ina anibwene neshungu dzangu ndikwena kuti mwari vati go to the farm ndokune solution ye Zimbabwe farm praise the Lord ndakona imwe farm iri kwa yatopfuna nechipinda mudamu I think pane ma partners vari kuita ipapa as we were rudzi. My tiro, the same family, but one muno, but Fujiga Yavapo, Tisbushan Samurai Meshete, the Katakan Arumun, Temaka Namurungu, Kuyaka Taita Kuno to the Kumura Tiza, Kuskunes, Ramavan, Zipam Soro, the Spirit of God. Praise the Lord. Saka now, Mukan, what you could Tikwenda Katuno Kanya Zidina. Get excited about it. If there may have rumors, so you would see who is doing it. It's not a human person. Video at a present, manya ndakabata for my ear. It's not a human person. As long as we chiraba muri madorobha emamo, kana muri baba na mai musora muchinetsana, mai vanosora, chingumango bvira muchikutendera, pamba muchikutendera, muchikuti zvizvionetsa, zvakaoma muda zvitswe nani nani. Nay Baba, anama and Baba Saoka. But when you go out there, Akuna stress, you enjoy it. Pray the Lord. Say thank you, Jesus Christ. Yes, guys. Wakuman farm. There's young men, come here yourself here. These young people they saw. And today, young men you had a problem. But Jinji Shet Kapauri. Ndaenda unu gazanyaya zaajineta indika unu gazanyaya andiende semunu Jesus goes vaka wana murume muombe achishetuka nikamunu kadiki vishuka vashamisa mukatima vakatanga kubunza mbunza kuti ndia ni munu andi vakatanga uchikumbira na wantuna kushiko kui iko kucheshi koko saka ndambu zikorako Richard will pay this quite young man. Vari uko uko. Panama 111 and Dinetam Town. Yes, when I kunya gara out. So to town dog and gara mun grassenu. But out there are many people there. Kwanden chikanya koko n chakupem kana utumosu tower and madam zuguchi. Enu but the power of God yato bata power young men. They did not know that ever. Are you saying that? The power of God is set up. Upenyu wake wangu waka sakara. Isaka endera vanhu hatina kuendera zve project. Ndo ataka endera. Just look here. Be freed in Jesus Christ's name. The mighty name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. Upenyu wake wangu wasina direction. Thank you, Jesus. You are free in Jesus Christ's name. Let all poisons come out of your belly. My poison gabude kosora my poison gabude murikumuona we hana kubvira akaziya kuti vanhu vanonzi kosora muchine munhu against their will vomitai it's a miracle kwavari saka ndo vakaona nyaya munhu wamwari achidzamaka apa panobuda mvura so now ndikuti Jesus Christ aifambira kwese kwese saka Pati yangu, no tender vakatipa that farm. Maka
pamwari mukana wekuti akwanise kuminisa to those many poor people there. Saka pande ndiri kuuya ko ndichikoshana mukadzi kuti pasa ari kuuya. Rimwe basa rachange ndiri kuita. Vanhu variko vane madambudziko. Are you understanding? Yeah, you feel free to tell them. Don't pay time here. I didn't know I Ndikashanda, ndikashanda. Takunojika zvetu tandara. Ndichaona vanhu. Pekuva onera ndana apo. In the meantime, office yenyu dzinoreva vanhu vazirebwe. Ndichambe chita senchionera vanhu. One on one. Ndichatotakura mamachia ekuenda nawe ikoko. So that when the poor of that area, vachitwa blessed. Pray the Lord. Vachikurukura nhamo dzavo. Zvichitaunani kuna Jehovah. Ibasa gura makaita chaizvo. That was not just your idea, vazirebwa. It was from what? From heaven. Nonungatasa unya kumhanya unyanya ndiya nandine. So God inspired you for that. Yeah, it's okay. Ndichazve nevamwe vese. Okay, we are in kuno vese vabva kunigirigini. Come. You are so special. Takavaziya nekuda kwe project iyo. Right? Saka all of you. Right. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I'll just. Jesus Christ. Thank you. Mighty name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Do I got to Gashira first day? I don't know what I'm going to Gashira. I get to say. Okay, Mr. Dewa. Thank you, Jesus. God wants to bless you. Okay, I'm going to quit a stiff zenu. My Omar, I'll pick a munari stiff. Okay. The mighty name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. It's okay. Right. Thank you, Jesus. Vane matamu dziko avano fesa mukugara kwa in those areas. Saka now, God once has visited them. Okay. Takaona na papi pacha nyazuzia. Pa next pepe. Pa zimba zineche pambere pe. I remember takashika poti. Unoka nyazuzina ndizi. Unoka nyandewa ne. Asimuruka patu newa. Atakashika hapo ndo tuzatakatomboshika hapo. Thank you, Jesus. The mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Okay. When I come out there, ndichawana mukana wokukurukura patinotaita mabasa tokurukura namo dzenyu. Praise the Lord. Kukukana vanhu vachidonha sokureva kuti ma problems kana dzanga ari ma sicknesses ari kubva pai pavari. Ma demonic attacks ari kubva pai ndiwo anenge achikoromuka achidonha. Thank you, Jesus Christ. Hallelujah. You can rise up. Ndoda kutenda chairman for your love. For your love to go and carry these people muchiwaunza kunoku. Okay. Nerimwe zuva muchanzwa mwari mukati medenga muchitendwa pamusoro pezvozvo. Zvakanaka toda kutenda zvaka. Maybe on behalf, what do you want to say nenyaya ndima makaona nyaya pakamakwa makwa nezvitiko zvikuitika nyaya simeri. Makaona chiradza ndikirini zve. Okay, you can come. Now anemwe anochera mugoti akauya patiri akabata nyoro wanga wapamusoro pedombo sikanzi mvura iyi mukiona here kati hahongu ndii ndakadaira nandiri mugomba kati hahongu ndazoonawo ndabva ndabatawo ndobva ndavadzorera vakuru vatati navo vanocherawo mugoti vanoti anezvomugoti totenda chaizvo tavandawo kuti tinowanawo mvura upenyu hunenge hwakanaka. Thanks the Lord. Thank you, Jesus Christ. Hallelujah. What do you want to say, young man? Remember, when we can go here, Papa, we can to my bus. We don't marry our, but we can talk beyond the man. We to Jesus Christ. Praise the Lord. Hallelujah. Inini ndakango yose muna angango de tuko kubasa. Asisi ndaka sangana na shuku basa iku kushaka siyana siyana. Even pane nyaya mbotaurwa na man of God yekunzi pane vanhu vakambotadza kuwirirana ndikazovagadzirisawo zvisiri zvenyama asi zviri zvemweya ndakazviona ini ndakanga ndisati ndatimbosanganawo nazvo asi ndakazviona nekuti vaive nezvigumbu takabva tangozvionawo tegawo saka zvishamiso zviri muno mu CHM
Saka tinotenda kufuti ne CHM nekutipo mabasa nekuti tikutoshandawo zvirikutotiraramisawo nemvura iyo irikutauronzi yakanaya takaiona yakaita mashowers kuma 8 asi takatotanga kugununo nemvura yekuti dai yangumira because building redu ratikuvaka rachiranga satirapera. Praise the Lord. Hallelujah. Apo in particular takakumbira kuti imire nyaya yezvidhina kusvikira taita oven yedu particular that particular area. Saka izvino sezvamakaona pamakaona mama kugadziriswa kwakaitwa makugara zvakaita semanje mvura zvero. Praise the Lord. Hallelujah. Pari zvinezvi tikugara zvakanaka kana vanhu vevaitadza kukwirirana pari zvinezvi vakuratidza kubatana nevamwewo vakasiyawo mabasa vaivewo involved munyaya idzodzo dzaingotaurika taurika. Saka man of God vakataura kuti aiwa pana papa dzingwe munhu chero basa haurishai asi kuti unozvidzinga wega. Saka tinongona umwe anongotaura muko wanowana vachienda vega. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus Christ. Ngatiombere kuna Ishe Jesu Kristu. Zvakanaka ida henyu munogara pasi. Saka testimony. It's okay. We are henyu. Yes. So that the place yakaitwa prophesied by the man of God kuti ipapa pandopane line yemvura apa. Napa mako across. So today they are confirming using my methods out. Apo mapona apa pa shika apa. Ibvengo nanga ipapa. Okay, ndiruda kubvunza yemubvunzo. Nezvamaona makasvika nzvimbo yamakwa kare. By the man of God, which means the prophecy kunzi the pane abandu pane mvura ndopane line mvura makazvidaira here kutanga mataurwonzi pane munhu wamwari ataura kuti pane abandu pane mvura ndakazvidaira ndatonge ndatosavhaya kuti ndatotanga ndatosavhaya inini ndopa ndakazosvika muchizotaura kuti pakatonge patoratidzwa kuti pane mvura asi ndakatanga ndatosavhayawo inini. Okay. Pamakazo saka newaya dzenyu kutambanuka kwadziri kuita uku zvikureva kuti kudi kutambanuka kwadziri kuita uku kutoratidza kuti mvura iripo. Okay. Ibhande riri kutobva uku endarakadai richidzika uku saka kodombo riripo apa manje sinzi muratidzwa ndopane mvura hazvi kudisturbe here kuti musvike pamvura pacho. Kuti dombo racho ndo ratiri kutorowa iro hapana chinodisturba mushini uripo. Okay. Basa remushini saka munombosangana nezvakadai here pamuno kuti maona kuti hapane mvura mosangana nekuoma kwakadai. Tinotosangana pakatooma kutodarika ipa. Okay. Saka now mati mambosanganawo here kune dzimwe nzvimbo kwamakanochera mati matsime kunzi munhu wamwari anenge ataura kuti apa ndopane mvura kana kuti ndekokutanga kenyu. Kutotanga kwangu kutozinzwa. Okay. Saka muti kunyange mama musinga ndekuchechi moti kudiko zvino mauti ndamuzita raJesu. Aiwa zvitoratidza kuti aiwa zita raJesu rinotaura zvechokwadi. Okay. Hamene mungabve neimwe direction here kuti tione zvakanaka kuti mabva nedirection mungabva nedirection. Thank you.
Ndinonzi Memory Makanyanga ndakasangana na Faith ndichibva kuBotswana. Faith angaenda uno hota inini ndaibva zvangu kunoona murume wangu. Saka ndakamutsanangurawo problem yandanga ndiri kunetsikana nayo. Problem yemaziso neBP. Faith achibva kukura neni akanditsanangurira kuti kuchechi kwavo vanhu tokwanisa kubatsirikana kana ndikanga ndaenda ikoko. Saka ndakazoenda kuchechi ndikanopinda Sunday service. Zvandakaona zvakandisimudzira mwoyo wangu kuti ndizofunga kuti regai ndidzoke futi sekuya kwandaita nhasi. Sendakaona vanhu vachipa matestimoni, pfungwa dzangu inini chaiko ndandatondosa hoku neupenyu hwangu. Zvekuti zvese zvandanchiita, ndachiti ndikaita zvandinochiita ndechingofunga futi kuti asi ndichasvika kupi nezvandiri kuita. Ndipende kutongowesta time pamwe nechechavo. Asi nekuda kwezvandakanoona matestimoni aipiwawo nevamwe nezvavaitaurawo zvakandisimudzira mweya wangu zvekuti kana izvizvi so asandatomboneta ba. Inyaya yekuti ndiri kuchikoro chete ndiri kubatikana nekuti handina nguva yakatambanuka. Asi kana nguva ichinge yanditambanukira ini ndiri kutonyatsoramba ndichienda kuchechi ndichiramba ndichinzwa mharidzo ndichiramba ndichiwanawo matestimoni nekuti anenge achindisimudzirawo. Ziso masaya anga akufambisai zvakadini? Maziso ndakatendera nawo bhosi muno muZimbabwe ndakaona maspecialist ndikabva ndikaenda kuBotswana ndikabva ndikaenda kuSouth Africa ndikaenda panonzi paCoolscare Hospital ndiyo biggest hospital muSouth Africa ine mafacilities ese ine mamachines ese but handina kukwanisa kuwana rubatsiro asi ndiri kutenda nditone faith yekuti nini I have been healed and ndoda kuzodzoka futi ndichipa another testimony ndichidzosera mbiri nekuti ndozwa kuti Mwari avandinyasi. Praise the Lord. Amen. Okay, deliverance in Yamaona, ma matimambo sangani deliverance yakadai here. Ini nangu kutaura chokwadi ini ndopinda postori saka izvi zvakadai sezvandisandatombozviona zvokutoti chero kana pataionawo kana pazvaibuda matv ndaingozviramba chingoti hazviko saka inezvi nekuda kwafaith ndoda kumutenda nekutanga ndisimudzira zvakanyanya ndikabva nekuti nda hopeless ndisazoti saka inini rubatsiro rwangu ruchabva kupi saka ndoda kutotenda faith kunyanya ndakaitawo ndisiye nezvese maiona vanhu vachirusa pamatv. Ende ono ono achikusta mama TV ndaita zvasauri zvine shumbo pamba. Zvese zvamaona zvichitika pamuri izvi. Zvasa zvamboitika pamuri. Akana. Okay. Saka pamamuchi ndwa muchida kurutsa zvezvokuona zvonge muna akanganiswa mukanwa nemudumbu. Mavitadza zvikondrola. Komandi yandanga ndichinzwa inga ichinzwa zvoni. Buditsa buditsa. Ndaenda kuita senge nachitedze. Okay, asipa moya pano mamida kurutsa here. Ayo ndaiandisingadoro. Okay. Saka after that izvo muri kunzwa sei? Ndiri kunzwa zviri nani. Okay. Heaviness yamamwe nayo muchiri kuinzwa here? Ndingati ndiri kuinzwa nekuti nditone faith. Ndondozwa kuti panonamatirwa munhu. Zvinenge zvinyatsorwadza panyama zvipo hazvipori musiwo. Asi ndozwa kuti zvinopora. Saka ini ndiri kutenda kuti ndapora. Praise the Lord. Right, tongo kuti mochichengetedza yoyi healing yamawana kuti Mwari atorapa sezvamaona zvichitika zvesapa. Asi kurapa kuti Mwari anoshanda nefaith yenyu imi. Faith ndiye kuti muchifamba maku declare kuti inini I am healed. Hamuchafamba muri kutaura zveyo past. I am healed, I am delivered. And imwe kana paine panenge pasarira particularly pasopenyu. Munogona kuona kuti healing is a process. Vanenge vadada kuti mu increase in faith as your faith increases until mato zvingoshamba zvimomwe moti muchosvika kumba munoshama maonerenya asi ane zvamamuchita zvamamuchita nekuti magara muri nedambudziko for very long time. So Jesus Christ has healed you.
Saka toti mwari wakupe nyasha wakupe kuti mukwanise kuchengetedza healing and delivery dzenyama gashira nasi enda kuchikoro munonodzidza hamuna problem munodzidza kupedza kose yenyu kutozoshandira muri yenyu ndosaka mwari wakura paya nemuzera Jesu Kristu amen. Amen. Okay. Saka pamana matirwa men of God ambo kubata here kwete not bad. Okay. Right. Saka kuzve zvachitika iye anga ari kupi anga akamira kure. Okay. Saka Faith akambondiudza kuti vatombokubate saka naicho tonichazozvionera ikoko kuonota vandibatire zvisho. Okay. Right. Saka kuti mwari ngavakuitire zvakanaka tinodaira kuti hakuna chiri impossible with God kune vanotenda not it was his presence ya shanda pamoja. Thank you Jesus Christ.